Iyi nyaya yekuguruve iyi yehama dzedu dzakapondwa kuguruve, ndikaibatanidza nenyaya yevana vaya vekufira mubhutu remota, ndoibatanidzazve neyatafadzwa shamba natapiwa makore. Nyaya idzi dziri nhatu dzinosiya dzandikanda pakaoma. Chandinoita ndinongozoti Mwari tibatsirei. So nhasi ndapushwa naMweya Mutsvene kuti ndimbotaura mamwe emasoko andiri kuda kutaura panapa. Zvikuru sei ndakanangana nehama dzakarasikirwa ichokwadi kuti hama dzakaparadzwa kuguruve, hama dzedu dzakaurayiwa kuguruve idzo, pano pasi pezuva tatoparadzana zvachose, hatichadzioni, ende ndo zvinowedzera kutirwadza izvozvo. Tinozviziva kuti hatichadzioni. Asiwo kubatwa kwemunhu akauraya vanhu ava, akaponda hama dzedu idzi, kune zvakunopa. Zviri nani kuzwawo kuti abatwa, nyangwe zvazvo kubatwa kwake kusikachatidzoreri hama dzaakaponda, asi minamato yedu inongoti dai munhu uyu abatwa, at least awanawo mutongo wake unoenderana nezvaakaita izvi. Zvine kunyaradza kumwe kwazvinoita mukati mwedu. Uyu ndo mumwe wemunamato yedu yatiinayo, kunyangwe zvazvo muhombe munamato mukuru watinawo uri wekuti hama dzevafi dzinyaradzwe naMweya Mutsvene, hama dzevafi dzisimbiswe nechemukati naMweya Mutsvene, Zimbabwe inyaradzwe naMweya Mutsvene, Zimbabwe ngainyaradzwe naMweya Mutsvene, Holy Spirit ngaaite basa. Chiitiko ichi hachina kusiyana nechiitiko chiya chevana vatatu vaya vekufira mubhutu remota. Kuwadzana zviya handiti hazvina unyanyo usiyana. Tinongopfuurira mberi tichinamata. Kurwadzisa kwakadai hakunazve kusiyana nekwakaita tafadzwa shamba na tapiwa makore pamwana uya chegore riya, hazvina unyanyo usiyana. So tiri kuti isusu Mweya Mutsvene ngaatinyaradze, ngaatisimbise, atiitire zvakanaka. Ibasa raMweya Mutsvene, harisi basa redu. Ibasa raMweya Mutsvene. Ndiye anonzi munyaradzi mukuru. Ane manyaradziro aanoita akasiyana neanoita vanhu. Kana auya Mweya Mutsvene zvechokwadi, auya avhizita, ashanya kusvika kunyaradza vana vake, hatimutyiri, anoita basa rake. So tinokumbira zvikuru kuti hama we, ngatichemei tine tariro, ngatitenderei Mweya Mutsvene atinyaradze panguva inorwadza zvakadai, panguva yakaomarara zvakadai. Ichokwadi zvakaitika zvinorwadza, nesu nyangwe tikazvifunga zvinototishayisa mufaro, zvinotishayisa hope. Asi ndiri kudzokerazve, ngatichemei tine tariro, ngatichemei tine tariro, ngatichemei tine tariro. Vari padyo, vari padhuze nehama dzakashayikirwa, tibatsirewo nekunyaradza hama idzi, zvikuru sei nesoko raMwari. Kwete kuwedzera bitterness, kwete kuwedzera kuvava, asi zvikuru sei nesoko raMwari. Kana muchindinzwa hama dzevafi ava, kana makanditeerera panguva ino, ndiri kuti inini ngatisiyirei Mweya Mutsvene, ngatisiyirei Mweya Mutsvene. Regai ndimbokupai masoko mashomanane akaitika mubhuku raJobhu. Ndofunga nhoroondo yaJobhu vakawanda tinoiziva, kuti akaparadzirwa pfuma yake, akaparadzirwa vana vake, akazorohwazve nemaronda. Vazhinji tinobata panhau yekuti Jobho anga aine maronda.
But kune zvakaitika zvakawanda pamusoro paJobho. Zvinova zvekuti tikazvirangarira panguva yakadai zvinogona kutisimbisa, zvinogona kutinyaradzawo isusu. Jobho anga akagara achibva aona mumwe munhu achisvika nesoko ranga risina kunaka, achitaura pamusoro pemombe dzakanga dzatorwa dzapambwa. Munhu uyu achitaura kuti kune vaiva ikoko ndini ndega ndapukunyuka nokuti vamwe vese vaurayiwa mombe dzikapambwa. Soko rinoti asati amupindura Jobho, asati apindura munhu uyu, pari kusvika mumwe ari kutaura pamusoro pemakamera. Makamera atorwa apambwa, vanhu vese vapambwa vaurayiwa, ini ndindapukunyuka ndauya kuzokuudza kureva kuti pese panga pachiitika chinhu ichi pana aipukunyuka kuuya usvikoudza Jobho. Zvodarozve pane mumwe anga ari kumakwai anoti paburuka moto kana kuti mheni yarova makwai aparara nevanhu vaivako vaparadzwa, ndini ndapukunyuka chete ndauya kuzokuudzai. Pozoita pesa apa pari kuuya messages, Jobho asati apindura pari kusvika mumwe, Jobho asati apindura pari kusvika mumwe, kozochisvika pakazondibaya neni, pakauya akati vana venyu vanga vari kubirthday kumutambo wemukoma wavo mukuru wemumba, vese vari ikoko vafa. Pauya mhepo yarova makona emba ikadonha ikavatsikirira, ini ndini ndega ndasara ndauya kuzokuudzai. Muri kuona here kuti kuitika kwenyaya idzi dzese idzi pari kusiyiwa munhu ari kusvitsa soko. Ndoda kuti nditaure nehama dzakarisivha soko. Chinhu chakaipa kwazvo chakasvika kwamuri isoko. Haisi nyaya yekufa kwehama, hama hongu dzakafa. Hatitorei tichiti kufa murau waMwari. It's either wauya neaccident, wauya nenzira ipi, waponderwa, waitwa sei, warwara here kana kuti waita sei, asi kufa murayiro wani waMwari. Anditika kufa zvauri murayiro waMwari chinhu chakaipa chatinofanira kuchenjera kuti chiuye nenzira yakanaka, chinhu chinonzi soko. Panosvika soko, makambozviona here kuti munhu unogona kuwenga munhu ari kwagutu iwe uri kunyanga, kana kuti unogona kuwenga munhu ari kuchinhoyi iwe uri kuchipinge, kana kuti unogona kuwenga munhu ari kuSouth Africa iwe uri Botswana, kana kuti unogona kuwenga munhu ari kuUK iwe uri kuZimbabwe, zvichienderana nekuti wakanzwa kuti chii pamusoro pemunhu iyeye. Saka chinhu chaunoda kuchenjera isoko. Maindi yako ngaigadzirwe ione magamushiro ainoita chinhu chinonzi soko. Chinhu chinonzi soko chiri dangerous chikashaisha kugamushirwa pamunhu, chinogona kuuraya munhu. Soko rinogona kukonzera ruvengo, soko rinogona kukonzera kusungirira. Kusungirira handi munozviziva kuti kusungirira kunodaidza zvirwere. Kusungirira, kusaregerera. Maizviziva here kana mamusikazvizivi ibvai matozvibata nhasi kuti vamwe vedu vari kurwara shuga, vamwe vari kurwara BP, vamwe vane asthma, iri nyaya yekusaregerera. Umwe wakasotosungirira munhu akasofa many years back, asi uchiri wakangomusungirira chete ende kuregerera kuri kukunetsa. Zvese izvozvo zviri kubudikidza nesoko. Nyangwe wakaona chiitiko, ani munoziva kuti pese panoitika chinhu pane vanouya nesoko. Chinhu chakaitika nenzira yakanaka kana kuti pamwe ndeyaMwari chinoshandurwa kubudikidza nesoko. Saka panguva dzakadai soko ndo rinoda kuchenjera kuti kana ropinda mwauri soko ripinde zvakanaka, urinzwe zvakanaka, urigamuchire zvakanaka, usagamuchira rese rese. Ukaona kuti soko iri rinondikuwadza, gara warirutsa, nokuti soko rinodyiwa. Soko chikafu chinodyiwa. Ukaerenga kubhuku raPita zvinonzi sevacheche vachangoberekwa pangai mukaka womweya usina kushatiswa, irori soko raMwari.
kureva kuti soko kana riri rakanaka rinorera. Handiti? Matthew chapter 4 verse 4, Luke chapter 4 verse 4 ese anotaura zvakafanana iwayo. Anotaura pamusoro pekuti pamusoro pesoko, pekuti munhu haangararami nechingwa bedzi asi nesoko. Ukaenda kuna Romans chapter 10 ndinofunga kuti verse 17 here, inotaurazve pamusoro pekuti munhu anotenda kubudikidza nekunzwa. Kunzwa chinyi? Soko. Ukaenda kuna mapisari maDhavhidhi anoti soko renyu iri ndakariviga mumwoyo mwangu kuti ndirege kukutadzirai. Right, ndo pandiri kuda pana Dhavhidhi. Asi ndichibva panhawi yekuti soko rinodyiwa. Mweya yedu iyi yamunoona iyi inodya chinhu chinonzi soko raMwari. That's why uchiti tikatanga kutaura kuti izvozvi kune vese vakagamuchira Jesu kana kuti vanongotenda kuti kuna Mwari nyange usina kumugamuchira, ndichitotaura kudai une zvauri kunzwa mukati une zvauri kunzwa. Izvozvo zvauri kunzwa izvozvo ndo zvaunofanira kuziva nazvo kuti soko iri riri kufidha munhu ari mukati, noti nyama iri kuoneka, riri kufidha munhu ari mukati akasikwa nemufananidzo waMwari anonzi mweya ari mukati, anoti akabuda munhu anonzi wafa. Iyeye anofidwa, anoraramiswa nesoko. Saka iyeye ndiye ari kuita kuti urambe wakati tuzu kutarisa pafoni yako kana kuti paTV pako. Ini ndichitaura zvandiri kutaura izvi haisi problem yako kana kuti chii. Inhau yekuti pane zvakonektana, ari kutaudza kunoko, ari kunditaudza neari kuteerera ari mukati zvazivana kuti ichi chikafu ndechangu mani ichi. Sezvinoita mwana kana akapiwa zamu remukaka, anonzwa kuti ndo food yangu. Mukamubvisira mukaisa chigunwe, anosvisvina asi anozosvika pakuchema kuti no, handicho chikafu changu. Chikafu changu ndochiziva, ndicho ichi chinonzi soko. That's why uchiona kuti vamwe vanoita pungwe vakangodai vachiteerera munhu wane achitaura. Inhauye pari kubuda chikafu chinoraramisa munhu ari mukati. That's why uchiona kuti Peter akaparidza kubva makuseni akaswera akarara achingoparidza. Varipo vakangodai kusvikira vakuti zvino tichaita sei tabayiwa mwoyo. Chii chachichitika? Vanga vachidya chikafu chinonzi soko. Saka nekumwe kutaura ndiri kuda kutaura kuti soko rinodyiwa, ende soko kana riri soko rakanaka raMwari rinobva rakudza munhu, rinobva rararamisa munhu, rinobva rachinja munhu maonero. Sezviri pana Romans chapter 12 verse ya2 noti asi shandurwai murangariro wenyu uchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza. Zvinobva pai? Zvinobva pasoko. Soko rinodyiwa. Right. Danger iri pakuti soko rinodyiwa handiti. Asi razouya this time manje rakaiswa kapoison mukati. Ndo pane danger. Ndati danger iri pakuti wazodya ripi iwewe. Rese isoko ka. Ringava guhwa isoko. Ringava rekuparidza isoko. Ringava rekunyepa isoko. Ringava rezvokwadi isoko. Ringava rekutuka isoko. Kungava kukesa kana kuti kukomborera isoko. Nongosvika riri soko. Anditi dambudziko rinozouya pakuti mwana aramba ari mucheche, aramba kukura zvekusvika pakuyamwa mikaka yese. Munozviziva kuti kamwana kana kari kacheche kanoyamwa mukaka. Anditi asi akazvizivi kuti wamai ndeupi. Kusvika akati yarukei kanenge kakuselekta. Asi mukuselekta imomo nyangwe kaane tumazino, nyangwe kaakufamba, pakauya nyangwe mai vasiri vako vakati mukaka kanogona kuugamuchira nenhau yekusonga. Asi mukaka wakamwa uyu kwavari pakari yatova poison nekuti havusi mukaka wamayani ake. Asi kune umwe mwana mukaka uyu uri kuchengeta umwe mwana uchiyarutsa umwe mwana. Muri kuzviona here zvikuitika? Zvinongoreva kuti soko pane imwe nguva rinoraramisa asi pane imwe nguva hariraramisi. Uyewo zvinoreva kuti soko rimwe hariiti kutaura pane umwe munhu
asi rinoita zvekutaura pane umwe munhu asiri uyu. Uyezve soko rimwe rariiti kutaura pane mamwe mamiriro ezvinhu, asi richiita kutaura pane mamwe mamiriro ezvinhu. Amen. Kuti ndiri kunzwika here papo? Uyewo kune soko ragara rakatongoshata risikadi kugamuchirwa zvachose. Zvakafanana nekuti vanhu tiri pakunyaradzana, iwo usvika uchiti haiwa, toko waro. Ya, maizviona, mazviona, mainyanya, zvainyanya. Munoziva kuti kune vanhu vanodaro, vanotosvika parufu rotsenhura mhere, ungoti potapo. Wazviona. Kune vanodaro. Kwakuye vanouya kunyaradza asi mukati vachiseka. Vana zinoirema. Variko vanodaro futi. Vanotofara mumwe munhu afa, afusirwa, apinda mumavhu. Kuna anotofara. Zvino inini ndinoti chifara hako mumwoyo wakanyarara, usabudise soko. Nokuti soko ndo rakashata. Mukuru wangu aigara akandiudza kuti kusiya mafutu steps zviri nane pane kusiya soko. Soko rakashata. Saka panguva dzakadai dzekunga hama dzedu dziri pakuchema, nenyika yese iri pakuchema, hama dzedu dzatakarasikirwa nadzo kuguruve, panodiwa zvesoko. Soko rinodiwa apa ndere kunyaradza, ndere kusimbisa, ndere kukurudzira hama dzedu kuti dzirambe dzakatarisa kuna Mwari. Apadiwi masoko ese. Regai ndidzoke kune hama dzedu dzakarasikirwa nditi mamwe masoko anouya amunoona kuti aya atina zera nawo. Itai semusina kumanzwa, zvinokubatsirai. Rimwe ngaripinde nekuku, roenda nekuku. Ramunofana kuchengeta nekumediteta zvakasimba ndirori ratataura iri, raJesu iri. Nokuti iroro iro rinoramba richiunza shanduko. Each and every second, each and every minute, each and every hour, each and every day, each and every week, each and every month, each and every year. So, soko rinoramba richingoita zvarinoita, rinoramba riri nyowani mangwanani, masikati, manheru neusiku, richisika zvinhu zvitsva mwamuri. Nokuti mukati mwaro makanyorwa kuti tarira, ndichasika zvinhu zvitsva. Tarira, ndichatanga chinhu chitsva. Anozviita Mwari. Hongu tarasikirwa nehama dzedu. Hatina zvatinogona kuita. Asi tikatarira kwaari, hama dzangu, nati tikatarira kwaari, Mwari uyu anogona kutinyaradza. Mwari akukomborerei hama dzangu, Mwari akusimbisei, Mwari akuitirei zvakanaka. Tina tarisiro nekuvimba nekutenda kuti akaita zvinhu izvi anobatwa, taakunamata kuna Mwari. Tisandabva pano. Baba vedu vakarurama vari kudenga, Mwari wemasimba ose, tinonamata nehama dzedu idzi. Soko rinodaro kuti chemai nevanochema, farai nevanofara. Zvino ndinonamata nezita raJesu weNazareta, ndichiunza kugadzikana kuhama dzedu. Iye zvino taakutanga kurayira nezita raJesu kuti pasava nekugadzikana pavanhu vakaita izvi. Ndakuisa confusion pavanhu vakauraya ava. Kana iri satanism, iye zvino taakuchichivhiringa nemoto waMwari. Taakutadzisa kubudirira kwezvinangwa zvazvakaitirwa nezita raJesu. Taisa moto waMwari. Havatsakatiki kungoenda kunge shiri. Asi Mwari mofana kuzviratidza kuti hama dzedu dzizive kuti kuna Mwari anoita zvinhu. Kana iri satanism, hatiitye. Nokuti tine mukuru ari mwatiri anoti vana vangu vadiki musatya. Nokuti ari mwamuri mukuru kupfuura ari munyika ino. Zvino tinonamata kukurumidza kubatwa nekuonekwa kwemunhu uyu. Kukurumidza kubatwa nekuonekwa kwevanhu ava vakaparamura mhaka iyi. Kubva nhasi tanamata muzita raBaba, reMwanakomana, reMweya Mutsvene, muzita raJesu Kristu weNazareta akafa akamuka. Amen. Kana siri Jesu weNazareta, angapiwa mbiri mumwe ndiani,
ndatsvaka ndamushaiwa. Ndiani akafanira kunamatwa kana siri Jesu weNazareta? Angapiwa mbiri mumwe ndiani? Ndatsvaka ndamushaiwa. Ndiani akafanira kurumbidzwa kana siri Jesu weNazareta? Angapiwa mbiri mumwe ndianiko? Ndatsvaka ndamushaiwa. Ndiani akafanira kurumbidzwa kana siri Jesu weNazareta? Angapiwa mbiri mumwe ndiani? Ndatsvaka ndamushaiwa. Amen, amen. Ungamutsvaga Jesu, wakafanana na Jesu. Uya akanga afa asine zuwa retatu akamuka na nasi uno mupenyu anoti uyai kwandiri vakaneta vakaremerwa.